Mr. Na na na, K na K. Oh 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 oh. Follow me them. This is a real story in real life. Oh, awarare, awarare. Vari kuyedza kutsvaka mari mageto yuti muraundi. Zuva harinyuri vasina kuvhura hombe mageto yuti muraundi. Vari kutsvaka mari mageto yuti muraundi. Zuva harinyuri vasina kuvhura hombe mageto yuti muraundi. Avarare ngore kudaiso daiso tendereza madhiri geto yuti muraundi. Ita unoita uite mari Monday Friday urimo muraundi. Geto yuti gambling fly higher veta yese ya unoita usapera pawa usaneta one day vari kuedza kutsvaka mari mageto yuti muraundi. Zuva harinyuri vasina kuvhura hombe mageto yuti muraundi. Vari kutsvaka mari mageto yuti muraundi. Zuva harinyuri vasina kuvhura hombe mageto yuti muraundi. Avarare umwe anotambisa one aite mari famba akashama aite mari agweja mavhenda mawindi short ray papa kupatanidza ndai. They work so harder, no mana from heaven. Grinding, no time to waste. Chuck brings one drop, chiche mari. Vari kuedza kutsvaka mari mageto yuti muraundi. Zuva harinyuri vasina kuvhura hombe mageto yuti muraundi. Vari kutsvaka mari mageto yuti muraundi. Zuva harinyuri vasina kuvhura hombe mageto yuti muraundi. Avarare true story in respect. Oh, Bruce Slim El Marco, the fullest. Bada, you will. Yeah. Yo.